Patricia Jack wauya nechikonzero chakaita kuti maitete varambiwe, vakapromisa Gilbert tenda yekuti achagona kunoklina kujera uye vakamupinza muzvikwereti zvinotyisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho kani inoramba ichingokura. Patricia Jack wanyora akati kuvanhu munovhundukei, handi ndo zvakaita azounza mabhinya kwandiri ndabvondora. Svikiro rakakwereta 30,000 loan yechikwereti, achiburitsa bonga mujeri, achifunga achazopiwa matenda kumusangano nekondirakti yekuklina kujeri. And tichitaura nemukadzi wesvikiro wekuNigeria akandiudza kuti kabonga kakamuti tateguru havafi, vakachengeta vana. Apa svikiro rakabviswa pamabenefits nekuda kwazvo. Kane jambwa nerushava-shava 3 km dzesare plus kwanzi maguru ake anoshata zvokuti imvura dzinenge dzichingoti fohlo-fohlo. Vanonyatsodzifambira dzeCat Family vanoziva kuti haasiriye murume wekutanga wekutaura iwo mafohlo-fohlo nemvura dzeVictoria Falls Mapopomo, asi zvine basa rei. Vapinda mumakangani maititi iye Patricia Jack haasati ambomupindaka asina mvura zvakadaro. To leave your comments on what you think, kuti kana vanhu vachinge vaitirana zvakashata, matenda asina kubuda nenzira dzavanenge vapromisana nadzo, zvine need here yekutaura kuti munhu anobuda mapopomo. Iye mudzimai wekuNigeria abva atonobvisa sekuri pamabenefits ese avanga vakaitirana semukadzi nemurume nekuti vanga vatiza nakamuchacha. Patricia Jack dzimwe nguva ane ruvengo, asi pamwe unotaura chokwadi. Do leave your comments on what you think. Kuti kwa iye Gilbert achiona kuti munhu ari kunyura muzvikwereti anobva amanya kunotora loan, ko iko kuzopromiswa kuti chakupa tenda rekuklina kujere nemusungwa zvakambobvepi. Gilbert wanga wanyura akasiya mudzimai wake, izvezvi watamba nechikiti bonga zvese musango.